kati batike zvechopu chopu. Ya zvatanga manje. Munofira mahara. Munofa panofiwa. Muri Zimbabwe ndadzoka zvekare nema-updates manyama andinogara ndakakubatirai. Munozviziva kuti kana tichinge tasangana kudai so ndichinge ndauya ndinenge ndava nemusangwalangwa wema-updates kuitira kuti tizivisane zvinhu zvinenge zvichiitika. Iko zvinezvi ndadzoka nenyaya update yenyaya iri kupisa paGuruve, nyaya yemabinya paGuruve. Inyaya iri kuti pamusha pakangomuka pakaurayiwa vanhu vashanu nemabinya, asi pamabinya acho vakange vaine suspect kudhara pachitaurwa pachikonfirmwa nasabhuku ipapo kuti aiwa isusu panapa munhu watiri kususpecta watiri kuziva ndinhingi akazviita munhu wacho iyeye. Saka anenge ari muzukuru nekuti akazviita kuna tete vake, nekuti arinzi akatombovavharira dhoo mumba achida kuvapisira imomo akazokundikana. Saka pari kunzi inyaya yemadaka emumhuri inova iyo yeita se yakakonzeresa kuti zvinhu zvizosvika pazvazosvika apa nhasi. So patiri kutambira iko zvinezvi ma-updates enyaya yacho payave. I'm sure kuti vazhinji makambosanganawo nenyaya iyoyi. I'm sure kuti makambonzwawo nezvenyaya iyi. Ndo patiri kunzwa kuti mukomana wacho uya wekuita zvinhu izvi abatwa, ende pari kunzi ndiye munhu wacho wekunzi vanenge vachigara musango. Ndo mabinya acho wekunzi anzi anogara mumwena, haagari panogara vanhu. Mashoko akawanda aingotaura. So pari kunzi binya. So vanhu vari kutaura kuti mukomana uya azobatwa. Ndo nyaya yatiri kuona ipanapa iri kutenderera zvakanyanya. Pane mashoko akawanda akabuda pachinongedzerwa kuti okay, even vanhu vacho pakuzofawo kwavazoita iko zvinezvi pane kuitika kumwe kwakange kuripo kwekuti vanhu vafona kupolisi ikamboti hatina madrivers vekuti vakwanise kunge vachiuya passport panzvimbo ingaitika zvinhu izvozvo. Ameno zvinozikanwa ivo kuti kembi yese inoshaya munhu anokwanisa kudriver kana anongogonawo kudriver mota, kana kuti zvinenge zvakasainwa kuti ningi ndiye anodriver. Hatizozive kuti zvinenge zvichinyatsoda kuti zvifambiswe sei, but mamiriro akaita zvinhu izvezvi vari kunzi aiwa binya vari bata. This is the current situation iripo paGuruve. So ndichibva ipapo ndine nyaya dzakawanda dziri kuitika muri yeZimbabwe sekutaura kwandambozviita kuti tinenge tine usangwalangwa wema-updates wekuti tionesane kuti chii chimwe chiri kutora nzvimbo, chii chimwe chinenge chaitika. Right, ZANU-PF supporters converge at Nketa 6 grounds in Kulumani this Wednesday for a high-profile campaign rally ahead of the parliamentary by-election on Saturday, 20 December. The rally seeks to solidify backing for the ruling party's candidate, Comrade Freeman Murechu, and is attended by senior party leaders, and ZANU-PF intensifies its voter mobilization drive. Ndo mamiriro akaita chinhu chacho iko zvinezvi kuKulumani vari kufamba vachikampena vanhu veZANU-PF. The funny thing, vane zvigure nyau chairo vane vanhu vakasiyana-siyana. Apa kuzooningirikina ipapa isu edu zvese zviri kuitika hatine nyaya nezvakawanda, hatina basa nazvo, asi nyaya iri kubata-bata ndeyekuti hatisati taona munhu weopposition achiitawo kampeni yake freely ikoko kuti tingati ningi ndiye ari kukampena. Pane kutaurika kwezvinhu kwakawanda kuri kuitika because ikoko kuKulumani takanzwa kuti mukadzi waMP uya wekufa izvi zvinetsaona apo wacho angari MP weikoko akatoisawo mapepa ake kuti akwanise kunomira osi paposition iyoyo saMP. Hatizive manje kuti zvichapera sei, kuti mukadzi ndiye achaenda akanowinawo sitiro rakapinda here kana kuti ZANU-PF ichatora futi seat sezvairi kungoita mazuva ese. Hatisi kunyatsoziva, but nemaresources avanenge vachiisa vanhu veZANU-PF panenge pakutodiwa ma-MP vakachangamuka kunge inini vekuti tinonyatsoziva pekujunga chaipo kuti aiwa apa ndo panoda kuti patese pange pachibatwa. But ndichazodzoka ndichionesana nemhuri yeZimbabwe zvinhu futi zvinenge zvichizoitika kuti nyaya dzedu dzinenge dzazosvika pape dzinenge chimwe chinenge chatora nzvimbo. But ndanzwa vanhu vakawanda vari kushamisika nyaya yana maingana kapfupi ndo imwe nyaya yanetsa nai. Maingana kapfupi nyaya yavo iri kunetsa, asi kapfupi anzi ari kukonfirma kuti aiwa akadya madhodhi emwana wake. Inyaya imwe iri kuitika futi iri kutaurika, pari kunzi kapfupi akazvibvuma akakonfirma kuti ndakadya. Zvabuda kunana H Metro. Ina ndichazivo kuti
zvinenge zvinenge zvichiitika. But ndisati ndaenda ndine imwe nyaya yandanzwa futi panapa yandishamisa ndamboda kusiyana nayo, but zvakakosha kubva ndangoshandisa mukana unoyu. Pari kunzi a 50-year-old man has died after being hit by a goods train in Rusape. The man, identified as Zondai Supia from Kadengu farm, was run over by a train earlier today. Reports say he was sitting on the railway line. Even though the train driver sounded the horn, he did not respond and remained seated. He was hit by the train, thrown off the railway line and died on the spot. Ndo iri kuitika ende miri wake uri papa uri kunzi body yake yabva yaendeswa kuRusape district hospital kwekuti madoctors vaende kunoona nekukonfirma kuti munhu afa sei. Kunenge kwakuda kusoitwa futi zvemapostmortem, munongoziva zvinhu zvekuti zvinenge zvichida kunge zvichingoitika ipapo. Hazvisi kunyatsokunzwisisika kuti zvinhu zviri kumbonyatsofamba sei. Kuti munhu anonogara munjanji mastress here ichi hatinyatsoziva kuti vana vedu vemunyika vapindwa nei, kuti munhu anosvika pakunoriska life yake zvekugara munjanji. Kuti toti chiko toti anga kugara kwaakaita kuti pamwe anga atouraiwa kudhara bva akusiya wakagariswa here, kuti anga akaweredherwa ipapo here. Zviri kutadza kunzwisisika. But ndo nyaya yaitoitika mhuri yeZimbabwe. Tinongoti yadeuka ina hangu handisidawo ndambopedza nguva yangu nyenyu ndiri panapa. Ndoda kungoshandisa mukana futi kuzivisa vanhu vari muSouth Africa vanodawo kuregisterwa makambani nekuvhurirwa maFNB business account vasina mawork permit kana mastudy permit, as long as if you are in South Africa. Bata company inonzi Education Research inotungamirirwa nana mukoma Owen. Ndo vane nhamba dzandakusira ndakaisa paflyer idzo. Taurai navo vakubatsirei. Ende chazvakanakira haunide kutravela kuenda kwavari, kwete vanokubatsira vari kwavari ikoko iwe uri kwauri. So garai mavabata mutaure navo mubatsirikane, zvinhu zvenyu zvobva zvatotangawo kutofamba. No work permit, no problem. Education Research is the solution. So contact them on the numbers that are showing on the screen. At least gore roperawo une chawaita chinobatika.